Mamukasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa panopa Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi ininiwo ndinodhraivhirwawo gonyeti rangu kungava kuri kubva kuSouth Africa kunobudikira kuDRC. Ndine zvandinoshandisa usiku, track rangu harizorore. Iyi ndiyo nyaya yangu. Apa ndanga ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kuPoland. Zvinhu zvacho so kasekuru kakandirombesa kakabva kandiudza kuti izvozvo hazvitobvumidzwe kuti unge uchizoyambuka nyanza uchienda kumhiri kwemakungwa, nekuti zvinhu zvako zvandakakupa zvinokwanisa kuzokupandukira. Zvino nezenophobia yava muSouth Africa ndizivi kuti ndichadhraivhira kupi, nekuti ndakanzi ndinofanira kunge ndichizofamba netrack rinenge risiri remunyika mangu. Pandakarombawo mukomanhashi panguva yacho iyoyo handina kunge ndakafungidzira kuti nyika yeSouth Africa ichange ichizova ine xenophobia yakakura kudai, nekuti ndinonzi ndinofanira kupota ndichitora ivhu remuSouth Africa, then ndobva ndapinda mutrack rangu ndisati ndayambuka border, ndobva ndageza ndakaisa ivhu iroro mumvura. Ndakanzi handitendedzwe kudhraivha matrack munyika mangu, uye zvekare kuPoland kwandainge ndichida kuenda ndakanzi handitendedzwe kuendako nekuti ndinenge ndava kure nematare asekuru avo vakandibatsira. Zita rangu muchanditi Jabulani, ndine makore 52 years ekuberekwa. Ndakaberekerwa muPlum Tree, asi upenyu hwangu hwose ndingangoti kubva ndichiri mufana wechidiki ndainge ndichingofarira mabasa ekudhraivha. Ndakazosvikawo pakuzoita assistant, ndikatanga kuita zvekudhraivhawo magonyeti. Nhasi ndiri kunyora nyaya iyi semunhu akazara nekuzvidemba. Vanhu vazhinji vandinoshanda navo pakambani pandinoshandira havatoinzwisisi nyaya iyi, kuti asi sei Jabu ari iye wekuti kunyange mukanzi maenda kunolodha muri pamwe chete, kana iye akazopedzisira kupinda muloading bay akazobuda imi matova muroad, but anozongokubatai ozokusiyai. Handizorore mukoma nekuda kwekuti pane something icho chandinofamba nacho. Zvinhu izvi zvakatanga nekuda kwekuti ndakange ndichida kudzingiswa basa nemashona andainge ndichishanda nawo. Iniwo ndiri muNdebele. Zvakatanga mugore era 2008. Saka makareko ndainge ndichishandisa chitupa chefake, ndaingoshandisawo chimwe chibhuku chandainge ndakagadzirirwa chisimo musystem. Saka ndaingozviita sekunge ndakange ndiri muZulu. Saka vamwe vakomana avo vataenda navo kuKongo vakazoti vazviziva kuti Jabu ndewe kumusha, vakabva vachizotanga kuita tribalism, vainge vachida kundidzingisa basa. Ndipo apo pandakabva ndachizoenda kune vamwe sekuru ava vakabva vachizondipa mushonga. Ndakapiwa bhodhoro, iro randakanzi bhodhoro iri zvandaifanira kuti ndige ndichiita. Pavakomana vose avo vainge vachindivenga vandainge ndichishanda navo kubasa kwangu, ndaifanira kuti ndige ndichizopinda mumatraki avo, sekuti kana tikanzi tiri kubuda tiri kuenda tose kure kwakaita sekuDRC, patinenge tichifamba paya tichizorora mumatrack stop, ndongoburuka zvangu mutrack mangu ndoita sekunge ndikuda kumbozorora ndichita nyaya newe ndiri mutrack mako. Ndine bhodhoro rangu iro randinenge ndakatoisa muhomwe. Saka taizoti kana tabva kwatinenge tabva kunodhilivha waibva watodzingwa basa, kana kuri kunzi ndinenge ndakambopinda mutrack rako ndakaisa chibhodhoro chiya muhomwe. Vakomana vose avo vainge vakandivenga vachiita zvetribalism vose vakasvika pakuzodzingwa mabasa, ndikazosara pabasa ndiri ini ndakange ndava foromani. Zvino unoti kana wava foromani mukuzonetsana nevamwe vanhu mumabasa, ukabata vanhu vachiita madhiri uchidzingisa vanhu, zvinoita kuti unge uchizoroiwa zvinhu zvakaita saizvozvo. Saka ndakazodzokera zvekare kun'anga iya. Ndadzokerako vakabva vanditi vainge vachida kundipa umwe mushonga wainge uine masimba kudarika mushonga wavainge vakambondipa before. Vakandipa mushonga uyo wavakanditi mushonga uyu unofanira kuti unge uchizogara mutrack rako. Ndaitozivikanwa ini kuti track raJabu kunyange zvikanzi anenge ari palive, track rake harina umwe munhu anogona kufamba naro track iroro, nekuti rinenge risingatofambi, kutofa chaiko kutodonedzwa kana engine. Murungu achifungidzira
kuti rafa, but pandinongonzi ndadzoka ndichibva ku off track iroro kungorova one kick chete robva ratotanga kutodhuma. Ndakasvika pakuita mari yakawandisa, ndakange ndava kupinza vanhu mabasa. Ini ndakazobuditsa vazhinji vakange vari mashona, ndikatanga kuisawo vapfana vekumusha kwedu nevamwewo vainge vachitaura ndevele, ndichitira kuti mukushanda tisazonetsana mumabasa, nekuti kana mukashanda muri marudzi anenge akasiyana siyana, umwe neumwe anenge aine pfungwa dzake nemuono yake. Saka nekufamba kwemakore mishonga iyi yainge ichindishandira chaizvo kubva zvandakaita zvinhu izvi mugore ra 2010 pandakanzi ndazopiwa gudo randinofamba naro, zvekare nemhiko yekuti kana ndava kubuda muSouth Africa ndinotora ivhu ndobva ndazvigezesa nevhu racho. Ndakarasikirwa nemwana umwe chete. Mwana uyu kufa kwaakaita akadonha kubva mumuti akavhunika gumbo neruoko. Angadai akapona dai kwanga kusiri kunzi gudo iri chatova chitokoloshi chakazonzwa hwema hweropa, ndekubva chaenda chikabva chachizotanga kupota chichizonanzva paya painge pakakuvara pakasara paine maronda pamuviri wemwana wangu. Saka mwana wangu akazotanga kuonda achipera ropa, akange asisina ropa mumuviri wake kusvika achizonofa. So right now pandimire pakaoma boys rangu, ndikuda kuti ndige ndichibuda muAfrica. Iniwo wacho nditori munhu anotozvitya, nekuti dzimwe nguva ndinogona kuti kana ndakarara mutrack pandinomuka ndinokwanisa kutomuka ndichitobuda mumba meumwe mukadzi, asi ndinenge ndisiri inini, ndinenge ndasiya mutumbi wangu wakarara mutraki, ndobva ndatobuda ndoenda ndonorara nevakadzi vandinenge ndachiva mukufamba. Kungotarisa mukadzi kumuchivaka 1 kuhope ndinokwanisa kutoloketa pamba pake paanenge achigara, it's either nemurume wake nevana vake. Chiitiko ichi chakatanga kuitika mugore ra 2019. Ndakange ndiri paBaitbridge, ndakange ndatova kuZimside. Pane vamwe madha avo vainge vachida kutakurirwa zvinhu zvavo. Ndichangobuda mubhodha ndikavaudza kuti ndainge ndichida kumbozorora, asi ndakati ndakavatarisa ndikaona kuti akange ari munhu ainge aine muviri wake wainge wakaumbwa zvakanaka chaizvo. Saka ndakangomutarisa ndikangomuchiva, asi nekuda kwekuti akange aine murume wake vachibva kunohodha kumesina, ndina kuda kuti ndinge ndichizomusvitsa shoko ndikati ndinozonetsana nemurume wemunhu. Saka ndakabva ndachizoti ndakarara ndichiri muBaitbridge usiku hwacho ihwohwo. Ndakashamisika mukoma kuti ndakazviona ndatova masvingo, but ndiri kune rimwe village ndichitobuda mubedroom mavo amai ivavo. Ndakatarisa murumu mavo ndikatoona kutoti vainge vakatorara nemanhede kurakidza kuti vainge vachangobva mukusika bonde nemunhurume. Iniwo wacho ndichinozvitarisa ndakatoona kuti ndainge ndiri munhu ainge achangobvawo mukurara nemunhukadzi. Zvinhu izvi pazvakaitika chakava chishamiso kwandiri, nekuti ndakange ndisina kumbogara ndakasangana nezvinhu zvakadaro. Zvakaramba zvichingoitika kudzamara nerimwe zuva ndazobatwa. Ndakange ndiri kuBulawayo nditori neprivate car. Ndakati ndakangopaka ndiri mutown ndatanga kutsumwaira, ndipo apo pandakatobuda mumotikari ndikatopinda mune imwe shopo yevamwe amai ndikatotanga kutorara navo. Ndakazongonzwa ndava kubatwa ruoko rwangu neumwe muprofita achiti, madzibaba emi munogona kufa muchiita zvekurohwa nevanhu nekuti muri kuboba mukadzi uyo akagara mushopu umo. Ndaratidzwa chiratidzo chekuti muri kutoboba mukadzi iyeye, munoda kuti ndige ndichimuudza here. Chandakangogona kungoita ndechekuti ndakati sorry vafo nekutosimudza motikari yangu ndikabva ndatotiza kubva panzvimbo. Ndakatya kuti ndaikwanisa kuzonyadzisiwa. Ndo zvandiunza pano muprofita uyo handina kunge ndakambobatwawo nepfungwa dzekuti ndinge ndichizotaura naye andibatsire, nekuti ndakatya kuti zvimwe kuda aikwanisa kuzonditengesa pavanhu kuti ainge andibata ndichiboba mukadzi wemushop apo pandakange ndakapaka motikari yangu.
muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo munhu anogona kundibatsira anokwanisa kubvisa zvinhu izvozvo zvavakapiwa nen'anga iyo yakavapa gudo rekuti vange vachizova vakachengetedzeka pabasa. Hanzi ndakasangana netribalism yainge yakaomarara iyo yakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuzobata mishonga yandakange ndisingadi kubata. Zvakangooma hazvo vedwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi iniwo ndaita zvekugadzira mamiracles muchurch. Muri sei zvenyu? Please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ndiri mukadzi uye zvekare ndiri makore 47 years ekuberekwa. Pari zvino ndiri kutogadzirira kutoti ndinge ndichidzokera hangu kumba for good because ndine farm yangu yandakatenga kugoromonzi. Ndine mombe, ndinoita maprojects ehuku, ndinoita zvekurima, mbambaira, madomasi, zvakasiyana siyana. Upenyu hwangu hwatova bom. Kugara zvangu muno muSouth Africa ndanga ndiri kungogara nekuda kwemastandards of living akange ari bo kuno kupati ndafunga kuti ndige ndichirelocate kumusha for good. Pose apa ndaiti ndikambogara munomu kwetu manzi ndobva ndaenda kumusha ndobva ndambonogara. Saka pane secret iyo yandikuda kukuudzai yandakange ndisati ndakamboudza anyone. Ndini ndaita zvokubatsira kugadzira mamiracles muchurch imwe yakange iri church yemaNigerians but makazogumisidzira mava nemaSouth Africans akawanda muPretoria. Saka handisi kuti vanhu vose vane machechi ndozvavanoita. Ndikuda kungotaura nyaya yangu chete. Ndakazvarirwawo kwaMutare kubva ndiri mwana. Ndakange ndiine chipo chandainge ndisingakwanisi kunzwisisa. Ndaigona kungosangana nemunhu kekutanga ndobva ndatoudzwa zita rake mupfungwa dzangu nesurname. Dzimwe nguva ndaigona kungofungidzira kana kungoita zvekufungidzira kwaaibva. Dzimwe nguva ndaigona kutongoziva chinhu chaanenge abva mukuita. Amai vangu ivo vakandiudza kuti ndakange ndiine chipo, ndokusaka takazobva kwaMutare tichizotsvaka kumwe kwekugara mugoromonzi nekuti ndakange ndichida kuurawa navatete vangu, hanzvadzi yababa, avo vakange vachida chipo chainge chiri pandiri. Vanhu vainge vachiti ndine njuzu uye zvekare handina kumbopfira ndakaziva kuti zvainge zvichireva kuti kudii. Ndainge ndichiziva kuti ndainzwa zvimwe zvinhu zvakange zvisiri normal pandiri. Ndichizokurawo ndipo pandakabva ndachizouya kuSouth Africa kuzotsvaka basa. Ndakazotanga kushandawo mumashops akasiyana siyana emaPakistan. Ndikazosangana nevamwe pastor avo vakange vaine mukurumbira muPretoria. Pastor ava vakange vachinzi Pastor Elijah. Chechi yavo yakange yakakura kwazvo. Kazhinji waiwanzokusangana nemaNigerians uye zvekare nevamwewo vekuWestern Africa. Nekuda kwemamiracles akazotanga kuitika ikoko kwainge kwava kuzara zvino maSouth African. Vamwe vanhu vaitobva kuna Zimbabwe vachiuya kuzonamatirwa muPretoria. Saka pastor ava vakabva vachizotozviona kuti ndainge ndiine chipo chainge chiri pandiri. Saka vakabva vandiudza kuti vakange vachida kuti ndinge ndichizosiya basa kwandainge ndichishanda. Ndaifanira kuti ndinge ndichizotanga kushanda navo. Kubva ipapo ndipo pakatanga humwe upenyu hutsva, kutanga kutoraramawo uchigara mumahotels. Saka vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoshanda netimu yavo yepadhuze yeInner Circle, avo vakange vari vanhu vainge vachiziva zvose izvo zvainge zvichiitika muchurch umu. Vamwe vemaOuter Circle ndivo vanenge vasingazivi kuti vari kushumira nevanhu vanoita zvemarituals uye zvekare nemafake miracles. Ndakatanga kudzidziswa all about media, kushandisa makamera, masoftware anoshandiswa when you are broadcasting, because taitova nezvirongwa zvedu zvaitobudawo paDSTV kumaGod channel. Saka ndakazotanga kudzidziswa about earpiece imwe yavakange vachishandisa. Earpiece iyi yaishanda neBluetooth kana kuti yaingoconnectwa paWi-Fi ngechechi yototanga kutoshanda. Saka pastor ava ivo zvavaita vaipiwa ma-instructions nevamwe avo vakange vari ma-kingdom
angels, ndakange ndichinzwawo a-kingdom angel, ndivo vanhu vakange vachiguida the service nguva iyo yekuti kunenge kuchiitwa ma-miracles nema-prophecies. Nekufamba kwenguva ndakazozviziva kuti pastor ava vakange vaine nzeve yavo yekuleft iyo yakange yakakuvara kubva vachiri vadiki. Nekuda kwaizvozvo vaishandisa earpiece kudivi iro ravaigona kunzwa zviri nani. Basa rangu rakange rakapusa chaizvo. Ndaiti kana munhu akapinda muchechi ndaitarisa munhu pakange paine makamera anenge akasiyana. Makameras awa anogona kunge ari 4. Paizoita imwe kamera inenge isingaiti mabroadcast at all the times, yaizongoshanda panguva yekuti ndinenge ndatovaudza kuti mukadzi uyo akapfeka dress reyellow ane wigi yakadai, kana kuti murume uyo akapfeka sutu yake yeblue kana imwe kala, zita rake anonzi Mandla kana kuti Ninki. Saka ndaiti kana zita rake ndikariudzwa mupfungwa, because munhu zita rake rinotouya mupfungwa dzangu, then ndaibva ndachizototaura ndinenge ndichitaura napastor, ivo vanenge vakatoteerera pa-earpiece inenge iri munzeve mavo. Saka pastor ava vaibva vatanga kuparidza vachiti can I prophesy. Saka ipapo vanenge vachimirira kuti ndinge ndichikonfirma. Paya pamunenge muchiti yes papa, ini ndinenge ndichitokonfesa kuti murume uyo akagara apo anonzi Mandla. Saka vanhu vaibva vatanga kupembera pavanoti pane murume anonzi Mandla akapfeka sutu yeblue kana kuti sutu yeblack. Mandla uyauya naiyewo obva atovhunduka, obva ati hongu ndiri pano, wototanga kutosheka nekutotya kuti the Holy Spirit has located you. Apa isusu tinenge takatogara mune imwe room tichitoona zvose izvo zvatinenge tichiona, ndichitotaura navo kuburikidza neka-earpiece. Ndakatanga kubhadharwa mari yakawanda mukomanashi kupfuura mari yandainge ndakamboita muupenyu hwangu hwose. Ndakasvikawo pakutenga BMW yangu yekutanga, ndikatengawo a-townhouse muSouth Africa, kutenga imwe imba kwakange kuri kulocation kuchigara maloja, ndikatenga motikari yepiri. Upenyu hwangu hwakachinja, asi chinhu chakaita kuti pastor ava vange vachindida zvakanyanya ndechekuti dzimwe nguva chipo changu chaita zvimwe zvinhu zvandisingakwanisi kutsanangura. Nerimwe zuva kwakauya umwe murume ainge asingatozivikanwe muchechi, ainge akagara kumashure. Ndakangomutarisa, zita rake rakabva ratouya mupfungwa dzangu, ndikabva ndatoriudza pastor vakabva vatongodanidzira vakati murume uyo ari kumashure anonzi Ningi. Murume iyeye akasvetuka akashamisika, asi chandakange ndisingazivi ndechekuti aitoshandawo kuHome Affairs. Ainge auyawo kuti ange achizoona kuti ma-miracles ainge achiitwawo muchechi ainge ari ma-miracles echokwadi here. Mushure meservice akazouya kuzotaura napastor, akabvunza mibvunzo yakawanda, akati pane zvimwe zvinhu zvandaona zvichiitika panapa zvisingatsananguriki. Now I believe in the Nigerian God. Saka akazotova shamwari yapastor yepedo, akange ava kutogadzirira mavisa vanhu vazhinji vainge vaine mari vemuchechi. Makore mashoma akatevera ndakazowanawo magwaro angu muno muSouth Africa zviri nyore kuburikidza naye murume iyeye, nekuti ndakange ndava kutopota ndichitoudza pastor about his own secret life achinamatirwa murume iyeye. Mari yandainge ndava kupiwa yainge iri mari yakawanda. Ma-fake miracles ainge achingoitwa muchechi, vanhu vachitobva kunyika dzekure kunana Zambia. Pane umwe businessman akatombouya nemhuri yake yose vachibva kuTanzania. Saka ndakabva ndachizokwanisa kuzotengawo famu kuGoromonzi, ndikaropafadzwa napastor ivavo, ndikatotanga maprojects angu. Ndanga ndatova nemakore akati wandei ndichiita zvemaprojects zvandaingoita ne-ID yangu. Ndaiti kana yava nguva yekuti ndiri kudzoka kukumusha, ndaingojamba border nekudzoka ndichingoti ndava mumesina chete, ndobva ndatopinda muBMW yangu iyo yandinenge ndakasiya ndakapaka palodge mumesina, ndatova munhu wemuno muSouth Africa. But nekuda kwemasituation ava munyika pari zvino, ndafunga kudzokera kumusha for good. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna evanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma ngazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Yai pakaipa anzi taita mafake miracles. Zvakangoma hazvo vedu we, vanhu vanenge vachifamba nema-BMW izvo vanenge vachiita mafake miracles. Anzi ndakatotenga prazi, vakatenga prazi kugoromonzi uko kwava kuita zvema projects. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva tenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana muri sei zvenyu? Ndakapindawo MuElite ladies group munoita zvekukandirana maraundi ekuma $5,000 each and every month. Asi ndine hope dzandiri kurota dzinondityisa. Muri sei? Ndinokumbirawo kuti munge muchizovanzawo zita rangu. Ndiri mudzimai, ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndinogara kuno kune murume wangu uyo wandichati tindotava nevana vaviri, uyo upenyu hwedu huri kutofamba zvakanaka. Saka mukomanashi, nyaya iripo yandoda kukuudzai iri very sensitive. Pari zvino chandiunza pano ndiri kungodawo maadvices kubva kune vedare renyu. Ndine imwe friend yangu uyo akange achigara kuSouth Africa, pari zvino ava kugara kuDubai. Ndakatongoshamisika kuti ko akazoenda sei kuDubai, and kuDubai kwacho ikoko ari kuratidza kuti ari kugara mumahotels. Saka ndakazotaura naye, mushure mekunge ndataura naye akabva achizondiudza kuti iye anoitawo zvekutamba raundi nevamwe vakadzi vekuZimbabwe. Saka ndakada kuziva kuti raundi yacho inombofamba sei. Akati ndiri MuElite ladies circle, ndiro zita regroup. Ndakabva ndaudza murume wangu akabva ati kwandiri, $5,000 imari yakawanda, but ndakati chitarisa shamiso uone kuti life yake yaari kurarama yakatosiyana neupenyu hwatiri kurarama tiri kuno kuUK. Saka ndakabva ndati $5,000 pamwedzi kukandirana maraundi e5,000. Nemurume takabva tatarisa tikaona kuti kuma savings kwedu tine zvimari zvekuti tinogona kutopinda muraundi tikatopedza raundi yose mari iri kuma savings. Saka dambudziko rakazoitika mukoma nderekuti mushure mekunge taronga tagara pasi taweka nemurume, then ndipo patakabva tachizorota hope dzakatityisa, hope dzandisina kumbobvira ndakarota. Saka ndiri kuhope kudaro ndainzwa sekunge ndiri munhu akasungwa mapete akange achifamba muviri wangu wose achindidya. Ndikabva ndachizoona kuti maspiders akangodonha kubva mudenga ndokubva atotanga kundidya achindidya. Ndakamuka ndichidedera. Pandakamuka ndichiudzawo murume wangu, ndakashamisika nekuti akabva andiudza kuti tainge takarota zvakafanana tiri tose. Saka mushure mekunge ndamuudza kuti ndava kutya kuti tinge tichitamba raundi iyi, akanditi you know what, that is what I have been thinking about. Zvino nyaya yavapo mukomanashi inogona kundiparadzira marriage. Ndiri kupiwa peer pressure nebest friend yangu, ari kuti zvenyu zvamunoita izvi zvekuti munoteerera varume, nesuwo takabva neko kumunga kunaipwa. She was once married to the minister's cousin. Akange achichengetwa shami uyu, but akazongosiyiwa zvakarwadza vanhu vose. Saka iye ari kuti ndainge ndichitombogara nemurume aindipa zvose zvandainge ndichinzwa kuda panguva yandainge ndichida, but ndaifungidzira kuti murume mwana wamai vako akazongondisiya apa aindirambidza kushanda. Saka iye ari kuti kwandiri, ndogona kutamba raundi iyi in secret murume wako asingazvizivi. Ndokusaka ndauya panapa mukomanashi. Dambudziko randakange ndinaro kumashure kwose uko, ndakange ndisina kwandaikwanisa kuwana 5,000 yekuti ndinge ndichikanda raundi. Saka ndipo pandakatanga kufunga nezvoumwe munhu wandainge ndisingafanire kutombofunga nezvake, ex-boyfriend uyo anonzi Kevi anogarawo kunoku kuUK. Takarambana zvedu kudhara, ndakambochita naye. Saka aingogara achinditumidzira mamessages neghost. Saka ndakabva ndamufonera, tataura ndokubva ndamuudza nezveraundi 5,000. Akaseka akati hafu yacho ndinogona kukubatsira nayo.
ndikati okay thanks, but akabva ati unozviziva kuti ndichiri kukuda. Ipapo ndipo pandakabva ndachizotanga kutya. Saka ari kuti iye kwandiri anogona kundipa $3,000 pamwedzi, kusaidi kwangu ndinenge ndichifanira kuzongongwava at least $2,000, then ndobva ndapinda MuElite ladies group, ndobva ndatanga kutamba around. Kana ndikazokandirwawo ndotsvaka rimwe business valembe randinokwanisa kuzoita kuZimbabwe naamai vangu in secret, rinenge risingazivikanwi nemurume. Zvino ndiri kutya mukoma. Ndauyawo pano kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsirawo nemazano. Ndoita zveraundi here ndichibatsirwa neex-boyfriend. Ndeapi madisadvantages andinozosangana nawo pane zvinhu zvose izvi zvandiri kuda kuti ndinge ndichizoita murume wangu asingazvizivi? Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Zvakauma hanzi ndiapi maadvantage nemadisadvantages. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ngozi yezvinhu zvevanhu zvandaiba KuBorder Yondinetsa. Zita rangu ndinonzi Nkosana, ndine makore 49 years ekuberekwa. Ndakaberekerwa muBulawayo, pari zvino zvindava kugara kuno kuCanada. Muchindoona nichinyora kudai rugare, no peace at home. I have money, I have a house, I am married. My kids, they went to good schools, but there is something that is troubling me. One of my cousin brothers son, he passed away mwedzi watadarika uyu. Zvose izvi zvakaitika panguva iyo pandakange ndichiri kuZimbabwe. Ndakasiya basa, ndainge ndimbori musodya. Ndakabva ndachizotora motikari yangu iyo yandakange ndichifamba nayo ndikaitengesa, ndikabva ndaenda kuSouth Africa ndikanoshandako as a armed security guard. Ndikabva ndachizotenga motikari. Ndatenga motikari kudaro ndaiyambutsa zvinhu zvevanhu, saka ndakange ndatova malaicha. Ndiri malaicha kudaro ndakabva ndachizoita maconnections angu paborder. Ndainge ndiine umwe murume wandaiziva wemuBulawayo aishandawo paborder ari agent nevamwe vanhu vemuZimra. Takazotanga kuita madhiri nekuti dzimwe nguva ndaiti kana ndikatakura zvinhu zvevanhu muJoburg, zvinhu zvinenge zvakanaka zvichitengeseka, ndasvika muborder ndaibva ndafonera, ndaiwanzokuzviita munhu aripo, ndobva ndatongolinka up nevanhu vangu. Ngobva watotanga kutoudzwa mazimari ekupenga zvekuti unozongoona kuti zviri nani kungosiya zvinhu zvacho paborder. Takange titori netimu yedu, munhu wandinenge ndiinaye kana aine mafiriji, magenerator, maTV, masofa kana kuti stock yekuendesa kushopu kwake, akatadza kubhadhara chioko muhomwe aibva asungwa zvefeki, bepa racho rinenge riri refeki, then zvinhu izvi zvaizongobiwa kustorehouse zvekare. Saka zvinhu izvi ndaizozvitakura ndobva ndaenda nazvo. Ndakavhura clothing shop muBulawayo 2010, 2011 hardware, 2012 ndikavhura supermarket, 2013 ndikavhura imwe supermarket zvekare. Ndakange ndatova a big businessman. Saka makore akati afamba ndakazosvikawo pakuzosiyana nazvo, ndikazobuda munyika ndikabva ndachizouya kuno kuCanada. Zvose zvemadhiri andainge ndichiita kuAfrica ndakatozvikanganwa. Ndava kunoku ndopandakatanga kungosangana nemabhadhi. Ndakadhuma munhu nemotikari akarovera zvakaipa akakuvara, asi munhu uyu mukomanashi ndiye akabatwa nemhosva because motikari yangu ndainge ndakanyatsokumira zvakanaka ndiri pamarobot. Saka iye akange aine bhasikoro, saka ndakati ndava kuda kusimudzawo motikari yangu, iye akabva anojamba robot ndokubva angonopinda mumotikari mangu, akabva anorovera nemusoro zvakaipa apa ainge asina kupfeka helmet. Ropa rikatotanga kutobuda, murungu iyeye ndokubva atoremara akazoshayika. Mushure mekunge ambogara muchipatara kwenguva yakareba ndokutanga kunetsewa nemweya wengozi. Zvino iko zvinozvi vanhu vava kutanga kufa mudzinza. Ndiri kutya kuti vanhu vakaramba vachingofa mudzinza, mukufamba umu ndinogona kuzoitirwa a go back to sender ikandikuvadza yondikuvadzisa zvekare nevana vangu. Kana muine munhu wamunoziva anogona kundibatsira ari muBulawayo, anogona kulinka neni
kana kuti ndokupai mafone numbers emufana wangu, ndoita kuti mufana wangu ange achienda ikoko achinondimiririra. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vanoda manumbers angu munopiwa maprofile avo, ndobva ndaona kuti anenge asiri matsotsi here kunoku kuFacebook. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Anzi ngozi iri kunetsa ya pakaipa. Vadiwa vateereri ndo messages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.